kwaka mumutsvaga manherana yamucharohwa nemurumuri amuchaita kudzana ndopakazitanga kusenda mameseji ekuti ndimbonisenderawo chikiti ndichiona apa ndobvada kuti uchidii zvandida kuchiona zvachakaita saka ini baba vabata mameseji chii chakazoita baba vabata mameseji iye akazozvizisa kuti anotaura neni ndopakazovafonera achita mukoma ndiregererewo andinanani nawo but manusitoksiwo anokuwanika pachirungu ndobachakazofona achivaudza ndakakanganisa sorizve imakakundivo murume wenyu ndakabvunza dai nati iye ndiye anokwanisa kudaira kuti waya akazosenda izvi nekuti neni handina dhera akambondisira kana nditi ndini ndine foni yangu anoti akamboti anondida saka akatanga kutaudza mumwe ndiana ndiri ndakatomutaudza wangoti hai tobva azoburitsa pfungwa dzake pfungwa dzacho dzese dzanga Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Co-defendant ndiye mupurisa wewe watakaendera concession kakwana kutsaka kawanda hasi kuwe uyu mupurisa mupurisa watikaendera kuconcession wetitaura na saka auya here haana kuuya nemashoko akataurwa anese takaedza kuvanyengerera vanhu vevaconcession saka okay knowledge kutei makore phone number 8 769 ID B61 unogara kupi Mvurwi pachitypical address 1479 Kurai. All right, defendant. Stephen Nyango. Ari kupi? Mupurisa kamsunga ndiani? Okay, Stephen Nyango makone. Itakatomwendera mambo ku station pake. Okay, fine. Akasevwa nemasamoni. Ndakamseva chakarese. Wakasevwa nemasamoni. Ndakatomusira kwesamoni. Ndobazo isora ndatomusira tiswe. Chakanamusira kuma samoni. Saved two summons by Yanakamseva. Yanakamseva. Ndinamseva All right, imwe someone akasevwa nani? Namusha. Samusha namuira. Akawina njia. Hapana, auye. Ndiri kuda ningiriki return of service. Sign up before his superior. Akasana before his superior. Superior akadvacha muperekedzi. All chavasikane kuti vabude muchingi pakamera. Manje nacha respect ali. Ngaro Kodi rimwe racho riri rakasainwa futi. Apa pana date saved yakasevwa musi wani. Musana owa tinaunyora. Sei. Aiwa kukanganwa ndazidiwa kwa mata. Rakanyora. Papa rakanyora. Yosona pakanyora date saved. 903. Isi tunaita basi. Date saved. Akasaina hapa ndio. Ndiye. Hapa ndiye murizi. Okay. Saka yakutongwa ni default. Ndizo ka saka chichengeta masamoni aya because should he appeal anenge akutoendwa chitipai claim yacho. Claim kuti Stephen unodiwa kudare kwa mambo
nemhosa yekudangana nemukadzi wa knowledge kuchei iwe uchiziva kuti mukadzi wemunhu nemukadzi wani knowledge kuchei mukadzi wacho ari muno mukadzi wacho ari kupi arimo arimo ere mukadzi gawe kwegogode una kuisa chidhina chokuti ari kutongwa sei usina kuisa yachalenjwa vakabvisa mari zvakaitika zvavakanga vakabhadhara chisose mari $45 taurai zvakaitika ndingini namutengi takaenda kubare takamabvisa $30 vachiti manje munozopedzisa muswedara tapatapiwa ndeti asi vapiwa siti ero vatishinga singe patasodzoka kuno tadzwa kuno musi wekuti vachatanaatarisa kuti tichasedzwa ndavazoti handini kutofona ichinzi tikusangana kwanzvo ndaura tokwira tizotokwira swakadzi muchirga ipouya kune mama yenzwanzi dara chaito takasiyana nazvo rari bvendiyekuti tisasedzwa futi andafona ndokandakabva ndati arika ndingosiyana nazvo ndichitsvaka kukodera ndikasiya ndobva ndabvisa mwe mari kuno vakati vanazotora mari yatoita saka wabvisa $30 vanobhadhara all in all ya 75 saka sose anodzorera munhu mari yake nomutemo wacho anofana kuzodzorera munhu mari yake but kana iri nhau yekuchalenja pamusara another 15 another kuva kuti mari yake isvike pa90 handi wachallenja kuti nhau ngaingotongwa saka unongoita kuti mari yako uzotopera $15 mazvinzwa pa13 nekwana chisose inozotokwa 15 kuti kozofana kuti matongoti ngatomubhadharira ichete mari nhau yedu itongwa yenyu neyake bvaita $90 mazvinzwa saka munobhadhara saka mune vakunyoresa makosti enyu mune makunyoresa kuti tamakutengera pa$90 zvichasei ndizvo andizvo saka vachalenja so andembe chavachalenja nacho apa dombo riri kuti kana iri yake saka ndiwakaogadzira utajati knowledge kuchei zvandaverenga ndozvawakanyoresa simza roko rwako rwerudyi wotini knowledge kuchei ndokumani chataura chokwadi chokwadi choga pasina nema mwari vandibatsira zvakanaka uri kutsanangura panapa kuti Stephen Nyambo akakonza mudzimai wako une zviratidzo here zvinogona kuburisa pachena kuti zveshuwa Stephen akakonza mudzimai wako chii chiratidzo chauinacho chaungaratidze dai mfuna ndakataura naye nevoice call ndakazonakuti ukutsanangura kuti une message nevoice call ndozvaunokwanisa kuratidza izvozvo kuti akandarana nomukadzi wako
kachitaura nawe kudanana pana inosiyana nenawe yokukonza panapo kuti akadanana kana akadanana nemukadzi wako kuna kuti mukadzi wako akatokonzwa akada ndo zvinonzi kudanana panapa pari kunzi akadanana ndiri kutarisa mazwi anenge akanyorwa pasamoni kuti ndigokwanisa kuona kuti kana tichataura mambo vachizopa mutongo vari kupa vachigutsikana kuti chipomerwa chiripo chinowirirana nemutongo wandiri kupa. Kudanana nokukonza zvinhu zviri zvakadini zvakasiyana zvisinei. Wakakwira nhau yako riniwe muna February kutanga kwa February second week. All right. Imama endi makakonzo mukadana naye zvakaperera paukonzwa chete zvakaita ini ndaishanda kumaloji kumvura saka ini ndinoti ndakagara ndichizivana naye chikumba noti aishanda nemina wangu polisi saka azoti ndachitaura nemina wangu but ndonda kumvura nemunhu wangu kuita mari kana nemina wangu handizive ndigandipe nhamba dzangu dzasisi vangu vanoshanda ikoko unokunotaura navo ndobakuwa nhamba dzangu ndobatontangotaudza pawhatsapp saka inhamba dzake ndasiri kudziziva bosi ndakandisiya mandazototi ndiani chibazotaura zvakada kuyawo kumvura ikoko ndichine munhu wangu ndodati it's okay tukatsika munhu wangu anogotanga kusvika imimi ndimunoziva imimi mofana mupa makii nokuya chibhadhara mari ndakati apo munhu yedu pawachishobva napachi vadamupa makii saka kubva ipapo ndishwati nokuti ndaigara gaizivana naye kutengowirirana chiwirirana zvokudaro chitowirirana ndoda kuuya otouya ava ndibva watondibvunza vakati ako nhamba dzakadai vakatati handedzanda pakemba hanzikodzikuite vakati anouya kubasa chimbuka saka ndinotaura naye kana akuya ndine ndinomuziva bose munhu akanobva kana neharare anotanga usvika yasati asvika. Amai apa muri kutanho rondo nawe yakataurwa ndeyekuti imimi maidanana naSteven. Iyi nyaya muri kutaura yekuti hanzi aikufonera achiti ndikuya nemunhu wangu mupe makii inhoroondo yamuri kuti paisina basa nendare naiwe unknowledge ndiwe knowledge handiti handiti wakuenda dare uchiti akadanana nomukadzi wako upi akapfimba mukadzi upi uyu ndizve akapfimba ko nyambo dzamuri kutaura dzokubadze mumwe mukadziuda kunzwa nyaya yenyimi paakakupfimba ndopatiri kuda kwete kutendera kweswa muri kutudza pamafimbira akazoita ndekuti ava vakanga vane foni yangu ndobva vamusendera meseji kuti hai iye ndobva apindura ndobva atoti mundotsvaga manhirana yamucharohwa nemuri kunyamucha itaudza ndopakazitanga kusenda mameseji ekuti ndimbondisenderewo chikiti ndichiona ava ndobva atomti uchidii kandida kuchiona zvachakaita ndo mameseji acho akazondaa kusendawo iye. Alright. Imi muri kutaura kuti haana kukutaurirai makatarisana kuti ndinokudai haana rimwe zuva ramakambofamba naye zvenyu kungofambawo zvenyu musingakurukure nawo zvenyu muchingofambawo zvenyu iwe hauna kumbobva waona nyanguwo yaanomudzimai wako asi kabva ari kunzi apa akazotiwe nditumire chikiti ndo zvaakataura apa aiza kuti akutaura pafoni yenyu aizotaura nefoni yangu asi angasazoita akutaura nani akazozviona manje pamberi kuti damaidhavhina here bhozi akandowasiva ava ndivatoti bhaso zotaura naye ndakara zvokuziva hazvona basi nokuti apa ndikutaura zvomunhu anga akabata foni achitumira mameseji handiti zvokuti zvokuziva hazvona nebasa rese nhamba dzenyu aive nadzo achidziziva pamune muchibhukirana paipai achiti ari kuende nemunhu wake kudii maizivana kai saka ini baba vabata mameseji chii chakazoita baba vabata mameseji iye akazozvisiva kuti anotaura neni ndopakazovafonera achiti mukoma ndiregererewo
vameguru handinanani nawo but malusi tokufiwo anokuwanika pachirungu ndobachakazofuna chaunza ndakakanganisa sorizve imakakundiwo murume wenyu indakabvunza kati ainatisi iye ndiye anokwanisa kudaira kuti waya akazosenda izvi nekuti neni handina ndira akambondisira kana nditi ndini chereni ndine foni yangu anoti akamboti anondida kana wande saka ndati iye ndiye anokwanisa kudaira kuti anga achindira here kana akakudza kuti ndiani mhinduro yacho saka naiwo knowledge wakapindurana munhu owaiziva kuti ndiani pandakataura naye ndaichiziva kuti ndikutaura naningi waitomuziva zita ranga rakanyora mufoni umu zita ranga zina kusika kuzinyangu ranga rakabudisa kuti ipo pamusoro paipo panzi Daniso Daniso saka wakaziva sei kuti ndenyangu pandakavabvunza ndakati ko uyu munhu ndiani for the first ndichivati ko munhu uyu ndiani vakandiri ndinyangu ndakati ko sei musina kumuseva vakati ndiye andakamupana yakapiwa namba dzangu akanditanga ndobva rangobuda rakadaro saka rakanzi chi Daniso naye mndu rimwe zita rake kuti Daniso ndakaseva zvokuti munhu pawhatsapp handisita rakooneka wakaseva ndorinobuda nochwa nemunhu sakazoti ndiani saka ndakabva nangonoseva zvanga kaneka kuti Daniso kana ngoseva zvakati Daniso kudaro Daliso kana Daniso anzi Daliso Daliso yadarling Daliso ndakakuzomunhu anzi zita remwana wake sare mwana wake kwemi makatadza nekusevhawo kuti nyangu Steven nyangu makatadza nekunyora izvo ndakakuseva zvazvikuwose maseva angaita kuwhatsapp asi avo kwakandibvunza ndokuti asi mamuna kuti maisapoti womupambiri haana mukazire kuti inani babasa babasa subasa kwacho taitosabhuku nakawaya trade hati une kudza mukadzi wake basa rinopera aiwa imi tikushandisa kuti maitoshandiswa sepaipi yekuendesa mashoko yekuti kana mukadzi uyo akayamva manzi mutsvagira rumu yakanaka momuisa imomo ndozongouya hainde zvamaita basa asi ega todaro vakawanda ndokuti mubasa kwedu unogona kutofona usati wati ndiri kuendichengetera tochengeta saka murume wenyu makamuudzera akaziva ndomashandira munhu aitozviziva ndakamuudza naiwo ndo unoziva ndomashandira mudzimai wangu inini mukadzi wangu handaisingaziva kuti pakushanda kwake inini ndakazomubvunza kuti koyo mashandiro api ekuti iwewe unotora maclients pakana mafoni apasi maclients waumasa mufoni mavo uichi pane reception orai zvakaitika nguva iyi zvemameseji paaishanda uyu ndaienda everyday aiwa ndinokuda pakazobuda zveitumire chikatsi kuita sei zvakaitika nguva manheru ndisina kutora nemunhu ndopandakasvika ndichikumbira foni saka munongotumirana mameseji chero nguva here neDaliso iwo ndowakamutanga aiwa ndati kwete zvava ndati pane pamunombotaura naye munotaura naye chero nguva here yeDaliso wenyiyei inzwai yamai ni mukati hamutaura naye chero nguva munenge manyimba chikonzero muri pabasa kana mimi muri pabasa penyu pane pashifti handiti ko hatimboti mimi ndimuri pashifti yeusiku hamutaura naye aiwa ndiri kuti ndati hatimboti saka hamukwanise kutsanangura kuti hamugoni kutaura naye kana muri pabasa ndo mabasa kana kuti ndo zviitiko zvinoitika kumalogis mukamwedzi kwanzi kumalogis chete hakuna unhu kune kuyana kumalogis kako kana ndikatonzi azimayangu vatonzi wanzi ndarara kumalogis vatoexpecta something kumalogis zvakawanda zvinolodya ikokwi isusu tiri kutsanangura chete panapa kuti murume wenyu iye zvinezvi achiri kupomera murume uyu kuti ari kudanana neni haasati anyatsosvika pokugutsikana kuti uyu nyanguwo adanane neni 1 2 chechipiri kana nyanguwo ane nguva yakareba yekubvira kuna February kusvika izvinezvi taakunopedza March, this 22 March taakunopedza March asingauye kuzatenda kudai mhosva achiiziva samunhu akasevwa zvareva zvadudzira kuti ane chaari kufungidzira chaizvo chaari kunyatsoziva mukati mehana yake kuti ichi chinozondikona ichi
imimiwo zvakare kusakundika kwenyu kuuya kudare kunoratidzawo zvakare kuti muri contented, makagutsikana chaizvo zvekuti hamuna kumbobva mawana zuva rimwe chete ramakakodzana naye mukadana naye. Nokuti dai vanga musingadaro mungadai muchitonzvenga hati maona mumwe akagara anzi atizi ati ndiri kumuzarabani pamwari muno mvuru muno kutaura kwefoni kana ndikatotaura kuti iye zvinezvi ndiri kuAustralia haigotsanangura kuti uri kunyepa. Chinozongokwanisa kutsanangura kuti ari pakati ndokunge foni yacho ine track, handiti? Saka isusu tiri kuti hatisi kutsanangura kuti tiri kuda kuedza kudhifenda Nyambuo, toda kuti tinyatsowana ruzivo rwakakwanira panyaya iyi kuitira kuti kana mambo vakuisa mutongo vaise mutongo vachinyatsogutsikana kuti mutongo wavari kupa uyu unoenderana nezvawaridzwa pamberi pedare ravo. Havazongokwanisa kutaura kuti Nyambuo haana mhosva kana kuti Nyambuo ane mhosva vasina kunge vanyatsonzwa kutsutswa kwenyaya yacho kwakakwanira. Iwe knowledge kunze kwemameseji awakabata mufoni une zvimwe here zvaungafungidzire kuti izvi zvino chokuita norudo pakati pemudzimai wako naNyambuo? Hapana. Pamashure apo pane mamwe mameseji awakambobata kwete kuna Nyambuo awakambobata kumashure anotarisana nadzimai wako? Pane pandakasvika kumba zvezvekuti ukataura nemunhu paWhatsApp mameseji ukadeleta panosara zita rinoreflecta riri pamusoro. Pane apia kunzi kuti aya pane ambotaura nemunhu but pane zvabviswa. Ndozvandakasvika ndikabvunza mukadzi wangu kuti chitochesadza iziva kuti nhaye mukadzi ko apa mameseji aya pane munhu uyu wambotaura naye meseji yacho iri kumi. Akati ndadeleta because handidi kuti tinetsane nezvinhu zvisina basa. So neimwe nzira kana tichitarisa ndiri kunyatsogutsikana chaizvo izvo kuti zveshuwa knowledge ane zvakawanda. Mudzimai waKnowledge ane zvakawanda zvaafungidzira kuti ichi chazouya chinonzi Stephen Nyambuo ichi ndicho chaicho chichazondikwanisa kuti ndichinyatsodrawa zviri pasapa. Ane zvakawanda zvaari kufungira iwe. Handiti wanzwa kutaura kuti rimwe remazuva vataura neimwe chete here kwaNyambuo? Nyambuo here mwe chete naye ndakambobvunzanawo kana ndezvekuti ndakambosendwa meseji kana nemunhu ndakambobvunza nditoti muzo ndakasvika ndakatokubvunza ndakati mameseji uyu munhu matumba akadzidhalisa uyu mukutaura naye nenyedzi vakatsanangura here pokwabvunza? Vakatsanangura vakati ndakutaura naye nyedzi manuchi anouya achibasa ndakati komukodhilitirei zvokanzinesikati kuti mbodzi mune hashandi kuti tizonetsana zvisina basa kana nyaya zvapakatopera almost zvoma 2 to 3 years. Kubasa kwenyu kwacho hakuna mafoni here basa? Hakuna munhu kuchasa yako kutsvaga maclient. Maclient anotouya saka vanhu vasiya nhamba dzake kana kutora kuti chinoshandisa yako hakuna foni yebasa. Ungofona kana 10 usiku ndoda kuya kana utori pabasa andofona chero na 1 dzeusiku utomutsi handisiri ndiripo kuna nhingo utomusenda nhamba dzake namoni kuti alright. Knowledge kunze ndiri kubvunza inini kuti kunze kwenyaya yaNyambuo kune imwe nyaya here yaukafungidzire pamudzimai wako? Hausati wambosangana naye. Saka muchidimbu unogona kutsanangura kuti mudzimai wako unoimba naye kwadoka? warembera Taura chokwadi mudzimai wangu ndichikutora mazuva ndakamutora kubva patiri nhasi makore mangani? kuti kubva pandakamutora kusvika Nyambuo asati asenda pameseji shuwa handiri kunyemera munhu wandaitrust wakuti taingoshiya foni yandanhonga ndiyo yandichena basa ndomuti mameseji achirimo here aNyambuo? nditori nawo nemavoice kuzasi akanisina mavoice
yari kunomsa umbo ana wakakwana ndachira kuti ndingo nditsutse chete pekuti dani rinyatsonzwisisa iwo gwayatsonzwisisa mudzimai wakagonzwisisa handitika iwo unoshanda right une nguva here irifikidzi yekuya kuma haunai adzimai vako vanonguva irifikidzi yekuya kuma bese ipapa pandakavasisa basa ndikavati ini ndichigare kumba ndikushandirei kuti vachiri kubasa vachiri kubasa vaipedza na9 o'clock 9 o'clock dzatokwana nditoriko ndatonovatora oenda kunovatora ndikakuedza kutarisa kuti nerimwe remazuva ravakanga vachiri kubasa vachipedza nenguva idzodzo dzingave 9 dzingave 10 dzingave 1 une rimwe zuva here rawakaenda ukafila kuva very suspicious kuti pane chimwe chinhu chiri kuitika pano uri pabasa ipapo uri pabasa pamudzimai wako hapana zvarava zvadudzira kuti muchidimbu mudzimai wako anorimba nimo iwo ipona handitika mudzimai wako anorimba nimo nekuti iwo kana kwaunoshanda ikoko ukahamboziva kuti waswera uchiitei wazodzoka kumba nguva hwai chaanokuziva chete ari kuti baba vomwana vachadzoka kupi kumba handiti iwewo paakanga ari kubasa kana pawaenda nguva ipi yawaenda hawaimbosvikowanawo akagara pane kamwe kakona kumalojisi ukoko nekamwe kamvuri kari karange kari ukoko aine mumwe munhu wawakasvikoti haunai saka vimba nai ichi chauya kuti chizokanganisa imba yenyu ene ndiyo mhosva makanei muri kuona ari kuramba kuuya kuno kudare ari kunyatsodziziva kuti kana akauya kuno kudare kuti azonyatsogara pabhenji apa achibvunzwa nezvaamai ava haana izokutaura kana adzimai vake nokuti izvo zvaadzimai vake vakuziziva ano mukadzi adzimai vake vakuzviziva kuti baba vakapara mhosva musi waanouya kuno kukoti adzimai vanogwangowanikwa vagere mukati meyachifumba zvimwe havamo saka anenge akunyara nemaitiro yanenge akunyara hatimboti mambo vati nyangoyi ane mhosva yokupfimba mukadzi wako wanga uchidei ndaikuti semunhu akanditadzira anofanira kuripa semunhu akanditadzira ndinoda kuti ndinzwe kuripa kwacho anofanira kuripa zvakandii kupfimba mukadzi womunhu kukwakaite mashoko ekutokanda kuti anoda mukadzi anenge ari wemunhu ndokutori mhosva saka iri kubvunzwa kunzi muripo wacho unoda chii mambo wagone akabvisa $400 ndoyakudaio orit amai imimi ndimi mune imba chayanga yakupfurunurwa nekuti yezibhari pamuri apa kuti munyatsofambawo chaizvoizvo murikusheni runorobvuru runoro vanhu vamwe vachingoti ndiyamukadzi vachaaindezvavanoita asi iwe nechokwadi chaichecho hauna kumbobva wasvika pachimiro chokuti ungamude kana kumuratidzawo zvimwe zvinhu zvingaratidze kuti pfungwa dzako dzinogutsikana apa it is a wrong choice waifanira kunge wakachuza nyanguo unenge usinayo iwewewo nenhau yokusvibiswa zita rako pachirungu vanoiti defamation of character unhu hwako hwadifema rudzi rwourora wako kumusha kwana kuteiwo paurora hwakukara kwaenda nhasi uchinziri kunoita mabasa eurora haugone kuita wakasununguka nechikonzero chekuti unenge uchingofunga kuti vari kufungidzira kuti inini ndiri kuita seupfambi asi murume ndinayo uri kudei iwewo pakusukwawo kwezita rako nanyanguo mbudzi mbiri
Wozinja ndekuda jongo kuti nyaya yacho igadzirike kumba. Wosi kumba chakupika kwangu wakutodetsa. Kuti nditsanangureni kuti hapana zvinhu zvamashitokunetsa kwazvo. Nyaya hombe chinyangoda ndi zvijeke kumba. Nyaya hombe ndi. Alright, ndazvinzwa. Uchine chimwe chokufungidzira kumudzimai wako knowledge. Haunai? Ungaratidze dare kuti hauna chakufungidzira. Ndati ungaratidze dare rekuti hauna chakufungidzira. Unaratidza? Imi munogona kuratidza dare kuti hamuna kumbokanganisana naye. Oh. Zvakanaka. Mupurisa wangu Karapo. Batani zvaona kuja. Ashum. Famba iti zotowana. Tumupida. Ambuye. Nyaya chiti inongoshungurudza yakashungurudza mumwe iye netoshungurudza vamerefu. Chokwadi chokuti nyangoyo hamuna kana zvimwe zvinhu zvamaitaura zvakapfuuridza. Kana kuenda kuegodeti chero ndakadhita kana kuenda kuegodeti pamukapakwanaka zvinhu zvakao. Munovimbisa mumwoyo menyu kuti shuwa murume wangu ndiregererwe papa ndakakanganisa pandikangosona padzake mufoni. Ndakatomudza kuti apakashadzika ina ndobva ndakasakuta nyangu wakandika ngekuti kubva ndichiziva nyangu foni yacho anobva ndakatozomboipiga aingotora chienda nayo namba dzanyangu dzacho nemusoro handidzizive kuti nditi ndinezora ndakazokuti usafonera sifoni wabuda nayo handina kana kwandi aiva imbobuda nayo kana kuti ndezora nayo ana ndera akamboisa unoseji kana kuti ichokwadi ichocho nai knowledge waitogara una 3 days asi hapana mana kwakwambona imeseji maikambopindawo Because kuva ipapo pana vaitokafunda kasinzaa. Saka kuti unovimbozoshuwa kuti mukadzi wako unofamba mese zvakanifanana muupenyu. Kutongoti ndiyo nyaya iyo chete yangokukanganisa leti. Saka ndinoda kuti zvangu zvinoita vanhu vanenge vakavarepano kune vanhu vanogona kunyunganisa zvakomana. Ndinewe knowledge wakachenjera wakabva watora foni ukagara naye mumuntu dai panga pane zvakazviripo waitozvibata chete. Saka tinoona kuti panenge pane 50-50 mazidhulu anenge akazara apa because fake hapana. Dai akatoona kabeni akamboshaika saka unofunga ipa yeye yacheka. Right. Kana zvaita sezvo zvitara kusangana mama asi ndiri kuti knowledge bata romudzimai wako kumutaurire kuti imba yedu haimbokutsiwa. Aiwa wadairerere national tanga tichitarisa nhau yemupurisa wenyu akada kukanganisa imba yevana venyama. Mupurisa wenyu anonzi Nyangu mupurisa watinofungidzira kuti munhu anoziva zvomurawo asi chinhu chatishamisa ndechekuti kwaane nguva yakareba achishedzwa kuno kudare asingauye asi iye vaari kusunga achivashedza vachienda kupi kudare iye akana asungawo kuti aende haadi. Tazotarisa kuti haisi nhau yokuti haazive basa asi nhau yokuti ari kunyara unhu hwaakaratidza kunyika kuvanhu nokuti mapurisa vanoshanda nepublic ndokusaka yakanzi ZRP iZimbabwe Republic Police handiti inoshanda nevanhu. Saka public yachendo ndiyo yakanga auda kukanganisa inosanganisira vana venyama. Tabvunzurudza kuti tinyatsoona kuti uyanga hwacho huri papi. Taona kuti mupurisa uyu zvechokwadi akanga achibatsirwa panhau dzake dzaaita whether zvakanga zviri zvakanaka zvakanga zviri zvakaipa achienda kumalodges amai vaishandawo kumalodges ndo rakanga riri basa ravo. Kumalodges hakunzi vari kuya nevasikana vavo kana kuti vari kuya nevakadzi varidzi hati vade kuno kumalodges chavanoda imari
ndozvavanoda. Saka munhu anenge auya aine mudzimai wake aine musikana wake, ava havazokwanisa kuti vabvunze kuti nhai baba mauya kuno wamuinaye ndiani, hazvibvumirwe. Kambani inenge yakutoti wakanganisa chii, mari. Asi panhamba idzodzo akanga apiwa ndodzaakazenge akufungidzira kuti ndikashandisa nhamba idzi maybe nedzimwe nzira ndingagone kudanana naamai ava vanoshanda kumalojiko. Haana kumbowana zuva rimwe chete raakaapproacha amai ava physically face to face achivataura kuti ndokudai, asi akangotaura mazwi ake ane chokuita norudo pafoni, nokutaura mazwi andingati angapinde muklasi yemavulgar words ekuti nditumirei chikiti chacho handizoti chii, chikatsiridzei naimwe machinzwa uchataurwa, ndo mamwe emazwi akataurwa, ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzeresa murume waamai avo. Mashoko ya kutoti chikiti aishoko hombe harisidikirori. Saka ndo zvakakonzeresa murume uyu waamai avo kuti azokwanisa kuunza nhau yake kupi, kunokudara, kuti anyatsonzwa pachena kuti mupurisa uyu paaiita zvose izvi akanga achiita achirevei, zvinodudzira here kuti pane ukama huripo yatingati special relationship pakati pemudzimai uyu nanyambu. Asi nokuongorora kwataita taona kuti hapanai. Saka takumisa mukati memaoko enyu nechinanga. Kana mune zvimwe zvokutaura, kana mune mimwe mibvunzo munoisa kwaari, tavabvunza kuti kana mambo vakawana nyanguo uyu aine mhosva yokukonza amai ava, munodei knowledge kutei ati anoda $400. Tikabvunza amai ava kuti amai, ndimi munozita ratanishwa nemunhu uyu, reputation yenyu yakanganiswa muruwa kana kumusha kwenyu kwamunenge muchienda muroora kuna neamweni yakanganiswa, munodei? Vakati kana akakwanisa zvoke kundipa mbudzi, nokuti chandinodai ndechekuti murume wangu arambe aine vimbo yokuziva kuti inini ndakagarira iye agogarirawo ini. Ndatenda nechinazvo. Saka vanga vari kungopindana chete, hapana zvakaitika. Ya, vari kutsanangura kuti hapana zvakaitika, nokuti uyu akanga achifona pafoni akanga asati asvika pokuti ataure nevavava vakatarisana. Asi chinozongonetsa here chokuti zvisinei nekuti akanga asati ataura navakatarisana, chaakakumira kuti atumirwe ichocho ndo chinenge chinotiremei nechinanga. Ichocho chinotiremei. Danga aripo nechinanga, ndaida kuti munyatsofamba naye zvakanaka chaizvo izvo. Ndataura straight nechinanga. Izvo zvindataura. Izvi zviri pameseji iri kumeseji yacho. Baba Damira ndio kuroverwei naye kuti kurise ndiri kubasa hanzi kuri bhoha hako basa kurwadza wena sei kwenyu banzi ngatimboone chikiti ndachisuwa kukuchisa wena kune rima apa hakuna vanhu
kuchiisa ndekupi kubva kubasa kuenda kumba abandirwani wena asi kukufamba wega mabhinya hausi kumanzwa here ya vakaipa wena ndiani aitaura izvo kurisawa achipindura nani navobata vina vaita sekuti ndivo vamaita vina wakaita songe ndiwo maida zvina vari kutavadzokerera zvakarati chinditumirawoka ngobada vinabvaseka akati kekeke mahwani ukudei nhaye chikiti mhani asi ndokupa sei kunditumira kakuti ndione zvarakaita asi parodhi here nhaye wangu eheka kukutyisa shuwa ndobvisa pwendi kekeke hayasi kunyeva wakumba maya ndiri paloji lonji marivanda iri kupi hanzi ndiri paloji marivanda loji marivanda iri kupi ko mwana anenge ari kupi izvozvi vamwe baba vari kugawa ndini vari matamutamu wena saka chinditumirawo ndione ndikunzwa nyere ini aitaura izvozvo ndiani mufundisa wavari kutaura naye ndiani murume waye ari kutaura achiita songe adzimaya ndotrip yachiseka mboita imwe kesi chinditumira ndione ndikunzwa nyere vakauya achizooneki unorohwa hanzi chinditumira izvozvo vakauya achizooneki unorohwa udzime mameseji meno hako akaonekwa ini handipo tanaka ndeupi ndakusuwa wena ipapo uchiatibaisa nebanga ndikurisa tell me ndokuitira here ehe ndodzima lavo wangu I love you tanga ndione fasi ndakuda kusvika ndotumira wangu kekeke unopenga hausi baba Davina iri kutaura kwacho inenge hausi murima umu let me send wati apa sendi yako tiya ndiri pane vanhu handisega yako tiya ndiri pane vanhu ini ndikunyara buda kani lavu apabudike we are traveling in a lorry yepurisa kasa hauna kuiona here handina chandaona ini paya sadaro waramba purisa hanzokuya when really I'm waiting for you send kani okay I'm sending you kana bhinya urikuya weli hanzi kana mabhinya rabatwa saka ndodii nhaye hanzi unouya kandokupa saka waramba kuti ndimborionawo vachadzimara vauya kuchingoverengera hanzi unonditirepi no ndio ndine foni yangu haina flash ilipo komi ndinzwe ndiri murori riri kumhanya hatimbondwanani tirikuenda kuguruve kubva kwamudhindo okwedhiya saka till talk tomorrow love you night handichadini waramba no haina flash ndoenda palive kumbata wait ndiende palive okay vaiswa rakadzima
Wati andire gaire inyama zaramba ndotwari limiti tupa zvakaperera vabuda pachena ya uyu mupurisa nechinanga hongu mamutonga zvenyasipo asi nemazwa aya akanyanya anofanira kutombuya before you kuzvina ari kuramba akazitouya naye ndiyauti inawo iri very sensitive inawo iri very sensitive ndinoona nekuti apa hongu matrep yamunenge muri kuitirana asi hurukuro dzinenge dziripo ipapa imi mamai ndimakazonopa murume wenyu foni akasvika kubasa ndobva asvikotora foni yenyu imi kumashure oku yakambenge ine mamwe mazwi yamaikurukura napurisa manga musina handiti matimi kumashure aikufonerai achitaura kuti nditsvagireima ndipire maki munhu uyo ari kuuya munhu wangu saka maitaura naye kuti mamwe mazwi anochokuita noruro aingoita zvepabasa zvepabasa ndio zvakazochaya kona zvepabasa ndio zvakazochaya kona kone anga baba vangu vakutsvaga manje kuti pane pakambomira sei iye wekanaiza kuti ndezvebasa mupurisa angada akamirira akada akaita panyaya yake akaite najenda yake asi paakazosvika mupurisa amai ndimi here makaenda manzwa mashoko ekukurukura kwanga kuri kuita murume uyu makazonotora foni kupa murume wenyu kana kuti murume wenyu anga ari kugara akafungirawo kuti pane zviri kuita matorero efoni akaitora sei akanga ambobvunza kumashure kuti kuna namba idzi ndiani vandamuti ndinyangu ashanda pakemba chaniko namba dzake dziri kude ndati kana anouya kubasa kuzobhuka kumaloji kwatoshanda anouya nevanhu vake saka anondifonera ini ndimwe vanozivana naye kuti munhu wangu akatanga kusvika mupe maki mukadzi taunyasokuepachena girlfriend yake anouya naye kumaloji saka ikakuruka bai ikasvika pabasa asvika kuti ndakona maita vhina mukadzi uya akasvika ndomupa maki panopinda mai murume iye akauya zotifanira kuti ndasvika onditambidza mari ndokuirana kwandaita naye saka avasi kunyatsokutikanawo nazvo kuti ndokuirana kwaita kwandikuita naye nezvavaifunga zvototi wakatombogara naye kumashure asi anobvira taura zvakadai kanenge ari pake chi3 pakazitaura naye onai kamai nyaya yemakiye yamaipanana maki muchiita se mwaona kwaizosvika manje dai anga iri nyaya yemaki chete paakatanga angada asina kuenda kwese kwaakaita nokuti apa nawi ichitaurika inogona kuva nemakona asi ine nhau mukati mayo uyu kuti azosvika uyu pakuti aende anobvunza kuti foni indipei yowakanga wanzwe iwe chakandipa kuti ndibvunze ndikumbire foni ndiye kumashure because ndakatombotaura naye zvokungotaura naye anozondini akasiyana nazvo wakataura kuti kudicha mwataura tiri mudare ndakambotaura naye zvokungomubvunzida kutrema first wakamuti ndeipurisa ichichi haana kachakapurisa ndokutanga zvachangotanga ndobaitanga kuenda basa saka second ndakandataura naye futi haana chakapurisa vanadhirita vanasiya naye vandazoita the third time iyoyo ndipandakazotaura naye ndakumbira foni ndichitono ndakatogara muti ndipandakataura naye ndipatanga musendera meseji yake angotanga ndiye kuti tanga kutobuda musangaveko ndibva ndamuteedzera zvaaida kuti nditaure wangoti hai tobva azoburitsa pfungwa dzake pfungwa dzacho dzese dzanga dzaidanana changamiri anga akaratidza kuti vaifanira kunge vakaenderera mberi nerudo pafona asi kuti vaitotanga kutoti vawirirani
ndomaonera ndaenda paconversation yavakaita zvezvekutoti vatange kuwirirana nai chinosuwiwa chinenge chakaita sei ndokunzi ndachisuwa chinenge chapara mhosva maturi yakokote aurai chinonzi ndachisuwa nditumire ndachisuwa chinenge chambogarisa chavo unenge wakatijairani saka wachisuwa ndozvikubata murume uyu kuti vana vazosenda nditi hati kuti wakambochiona here iye akabvunza kuti kupi pane ndikunda mateichitika meseji vakati kuti havakachiona kare akatobvunza kuti kupi akati wakachiona kare ndi vanhu vakamudari paibisende chikiti vakati wakachiona kare akatibvunza akati kupi ane ndipo saka izvona matiye mistake meseji yanyora yekuti ndachisuwa iyo iye nyayo inotaura chiri kunetsa yakuramba kuya kana kuti avauya vanogona kuve vauya vakaona chimishini havana kuya panapa nyangondomusi pamwe zvinoitika anogona kuvatuma munhu apinda muno kana kutoti atorimo muno kana kamusikana unongotumwa hake rozenda unopinda unono makaita sei oza makabaga handiti kune dzikutotenderera kare dzinobva manga pamakopi saka iye andoza kuti ndikamudaida tonyura vakanochemachema kuti gaisabudu ndotokuchikwaita uyo ada kukanganisa mbera chete saka iye ndiada kuburwa aiwa iye uye wengatsvaga chiri zvazvinoita hapana mamutambomuwana aiwa oda inhawi umbo wayenyu unofanira kuti ubude panze nokuti tinokwanisa kuenda kunotonga tiri kutongeswa chidhori apa nokuti uyu munhu ane basa rinotarisirwa kuti ndere kuchengetedza vanhu saka kana ane mukana achida achirambidzwe kana achida kuenda kunoita zvimwe kunze kunoenda kunoita asi haufaniri kunoputsa imba dzevanhu nokuenda kunoshandisa basa pasiripo nokuti masetup because pacompensation apa ndikutarisa patime chakaenda unotrigger kuti foni uyu apinde uyu apinde munhawiri chii chakangaona akainvaitwa nemukadzi wake here kana kuti it was a coincidence yekuti akaenda kunojambirawo then ndivaona pakati pane nhau dziri kufambapo ndambobvunza murume kuti pashure uku une any suspicion here yawakabhowa naye yakaita crop apo pamudzimai wako akati hamuna ngati pamafungira ako iwewe une humwe hunhu here waunotarisira kuti mudzimai wako anoita akati haanaye kunze kwaipapa zvino kunze kwaipapapa kureva kuti isikiriti yako iwe nemukadzi wako naiye wacho muri vatatu ndizvo ndingakuti iye ndiye anoziva chinangwa chaka
iwewe ndiri kubvunza iwe ndati iyi isekreti yako iwe nemukadzi wako naiye here? Ko imimi makataurira wani kushamwari dzenyu? Shamwari dzangu shamwari yako asara kumbo nemunina wangu wachashanda naye ndakatomudza ino uye munhu uyu paiuya kuloji aiuya nemusikana wake? musikana inokuya kugwararo kutanga kusvika iye asati asvika saka musikana akasvika echikotoona ini ndobva ndatopa makiro topinda murumu iye ozosvika ozondifonera kuti ndasvika wepere mari tokutora mari ndotoisa kwemimba mukaudza munin'ina wenyu mati mupurisa akati akanyanyisa adhibhisa zvisingaite matauro aita nyaya chavetongi muno makatombonanana kadi adhisiza kuti azvifambisa usini akati adhibhisa akadhibhisa apa imimi iye mina wangu achakatomubvunza kuti kuonga zvifambisa sei zvanzi ndakashonga achibvunzani? achibvunza yenyangu munin'ina wake munin'ina uyu mupurisa kupi anozivana nemurume uchi mupurisa kupi pamvuru ipapa nditi ayo asi munin'ina wanyu ari pamvuru iye wacho munin'ina vaishanda vese nanyangu ndingada umbowo kubva kumunin'ina wenyu imimi ndingada umbowo vakaramba vese kureva aiwa noti vakaramba vese kureva kuti pane chokwadi chiripo noti kana zvakajeka zvakatombokurukurwa uko panenge pane nyaya. Kufamba sei nekunyanyisa kuita sei? Aiyo, uyu masetiro yakaita riwa rake uyu paitaura naye akanga akatageta iwe mazi unoyaziva iwe mazi tsotsi rako unoriziva iwewe. Saka chauri kuda kuti iwewe dare rino rikusitsire pano pauri kuziva iwewe. Uyu mukadzi wako ndoonoziva kushanda kwake kwangari kuita kwangari kushanda. Chikumbiro chedu mirira wakakumbira foni iwe wakakumbira foni uchida kuoneka runyararo zvakaita pakumunhu endandireza angagara tongori suspect wangu zvekuti munhu asikusikana naye yemburisa akagara ari suspect wako. Pandakaona nzvimbo ndachivabvunza pandazovabvunza kozi uno mapurisa ndikuziva atomboshanda ndopandakavabvunza ndopandakatanga kutirepa ndega ndatirepa ndega musi ndisitosvika kubasa kwavo ndakasvika ndisinokumbira foni pane nogara mota mangu ndagaimbona chifoni ndakutoona ndopanatanga kutaura naye pandabvunza inini ndiri kuda inimi neye munin'ina wenyu mouya handina kugutsikana ndeevidhensi iumwe yoka tsabjusi kana kunosunga munhu aramba munhirima mambo mupurisa zikati anenge akechemweyamusa saka nachikubatsirei rimwe gore mukomwangu akatorwa nemumwe mupurisa achishandira kubulawayo kwedu kubari mukomwangu akarohwa bhawa pachingura kwedu ndobva yabva nditaura kuti ndataurwa namai kurundi kumenye warohwa kunanin'ina nini ndakanomusungisa munhu yekuchombera
akabviswa paparedi kuBulawayo akasungwa kuwiwa naye akasworara mutoxic kuchombira kuwiwa naye kubali kuti azotsanangura nhau yake. Saka chiri kundishamisa pamupurisa wari pano paconcession chiri kumutadza kubva pakuuya panapa chinombori chii. Officer in charge wacha akatoti ndiri kuuya naye nhasi asi haana kuuya. Saka ini ndiri kuti chikumbiro nechinano imimi ipai mutongo wenyu, asi uyu munhu uyu ngaazouya before the court. Nokuti mukangomuregedza chete munhu iyeye mapurisa anoenderera mberi. Atingamboregedza munhu akaita seuyu toda kupisa mawitness. Iye munhu wacho tisingamoni. Atitori munhu wacho agara kana tozopisa mawitness nopisa mawitness asi munhu wacho agara judgment yaanofana kupiwa inofana kuva iri judgment inoita kuti afungidzire kuti kuapia before the court achipa his own side of the story kurotori nani pane kuti asaite saizvozvo. Ngavapiwe mutongo, vanhu vakaita sevanhu ngavapiwe mutongo mukuru unovadzimba kuti vauye kuno. Tikangodaro chite mambo waDherwa noti mambo ari mazita kuti nditarise mwana oyo akatevedzera kuti pamberi pamambo mwana munhu wenyu mambo. Saka tichatumani naye chakaviri mudai muno. Tipeite ndiona zvikumberi kuriko kwapeni. Inoparadza imba yevana vana vadika vanozopedzisira vamahure vakafa nechirwere kana kuurayana kana kungofukirana mweya usiriwe papa moita zvekuti apa ndikuona kuti papanenge asingachakuzikanwa kuti ndachisuwa chiviri saka makamboita sei. Saka yakanga jaji wakauya apa kuti ndachitanga varume kuyamba uku kana kuti mambo dai ndisawira wangu ndibvunzire wenda ndaitomba mukaitoziva musikana wangu andaive naye zvikuru kutaura zvikupa pachi ende waita weiti kuna mambo kwete kuti unodai ubva dai saka toti china kana akatoya achiti aiwa ndaiseka zvangu hatichazvidaira because wakamboratidza kusaresponda positive akawanda muswa wakambosponda makotsi akawanda saka hatiwiranii amene mama arosudza pamusoro changamiro nyaya iri sensitive zvekuti chandiri kuona ndechekuti mupurisa uyu ari kutora mutematisa maoko ake patakambonzwawo vanotaura nechirungu vanoti no one is above the law. Saka kana vanhu vese vanondombosungwa kana kuti aita mhosva yake inofanira kuti itaura zvino ivo vakave neprecedence dzekuti nekuti tiri mapurisa hatibatwe then vashora dani nekuti mambo ndo vatinawo mudunhu medu ndo vatumirira hurumende yacho saka vari kuramba kuya kuhurumende inove kuti employer iye ari hurumende. Yes, saka ndo mashoko angu kuti aiwa ngauya pamberi pedani vaita zvakanaka naye mupurisa ngaasungwa auye kuno. Ini ndiri kumuda mupurisa iri kuda stereki semadiro andiri kuita muchina iwo nawe muchina yekuti zvavandikufonera ino baba. Okay. All right. Saka pari nhasi. Okay. Pari nhasi patiri kutsvaga umboo wekuti haangawande tapamukana takaendako vakataura vakuru vacho kuti vanouya kuzonzwa nhau iyi. Justice inofanira kunge iripo. Saka judgment yangu panhau iyi iri kuti anofanira kuuya ozotsanangura mazwi yake yaari kutaura kumudzimai wemunhu paaudio yake. Uyu mumang'arirwi ngauye kudare kuzotsanangura. Akasauya kureva kuti
zvakamhangarwa ichokwadi. Ati mapanzo tataura kuti azvisunungire apuwe freedom ngauye ega zvisati zvabuda kuenda kunze, then akasauya nhau iyi kureva kuti ichokwadi. Saka regai ndibvunze kumwana wangu, nai unoiona sei nhau iyi? Pamusoro nechinayo indofunga kuti mupurisa anofanira kuti ave kudai azvipindurire kuitira kuti zvichene kuna baba norwa mudzimai, nekuti mameseji aya zvine zvakanaka kuti inovatsana kuti pane pasina zvinyatsojika panze indasuwa anofanira kupa jeki kuti bozi munhu kana aita suwa dzimwe dzenguva anenge sangano naye akamboona ndo mafungiro ako. Changamira kungoenda kumukuru wake. Takaenda pana uyo anoshanda naye akati ari kuuya naye, saka takakwenda pane mukuru wake Chiparusha. Ya tenda tunaona Chiparusha. Ya vanhu vakaita sevava they are always up to some shit. Kana dispo yake na wala captain. No problem. Vanhu vakaita sevava vari so cunning as a fox. Anogona kuuya wanyatsoziva kuti nhau iyi inomudzvanya oskonyepa panapa kuti ndakarara nayo hazvitori naiti zvinokanganisa mbeva akasikotaura anongoivana kana da kufikisa anongoivana. Saka sisi kuti kana achinge auya ngatinyatsodzivai kuti zvaauya nazvo auya kuzatenda koti here sezvairi, kana kuti auya kuzotsvaga nzira yokunyatsoziva kuti mhosvana nayo but haasida kuti aite go ari punished ari one ave nesomeone to follow behind. Apa anouya kuzodzichenura ndo mukana wapuwa wokuti auyazo ape technical excuse yake. Unaona shuka pana rumu yatakanga tapiwa na member yake ile mbati ho munhu watanga arimo mupurisa munhu senior wake akati handiti samuone rakayorwa kuti kusauya kwake mhosva inotongwa asipo vari staff izvozvo manje izvozvo zvinotaurwa zveshuwa handitika kana kwamajestiti vanotaura kuti ukasauya kukoti iwe nhau yako inogona kutongwa usipo zvonakira chii mumangani handitika but havatarisire kuti munhu ati angazonakire mumangani vanototi come before the book handiti under what come before the book. Warrant of arrest. Yes, saka vachiziswa warrant of arrest. Isusu tinozviziva vanogona kushandisa that technique kakatechnique kako kaexcuse. Saka mazoya next court date witness mupurisa uyu amanga achekudhimotwa ane rengi yakaita sei munin'ina wenyu? Hapana anomudhimota co-defendant ndiye mupurisa wewe watakaendera concession kakwana kakawanda hasi kuwe uyu mupurisa mupurisa watakaendera concession wetitaura na saka sanjaja akavimbisa kuwe saka auya here haana kuwe nemashoko akataurwa anese takaedza kuvanyengerera vanhu veva concession saka okay knowledge kutei makore phone number 8 769 ID B61 unogara kupi? Mvurwi pachitipika address
1479. 1479. Kurai. All right, defendant. Defendant is Stephen Nyango. Stephen Nyango. Ari kopi? Mpurisa kamsunga ndiani? Okay, Stephen Nyango Makoni. Itakatomwendera mambo ku station kwake. Okay, fine. Akasevwa nemasamoni. Ndakamseva chakalirese. Wakasevwa nemasamoni. Ndakatomusira kwesamoni. Ndobazo isora ndakatomusira tiswe. Takamusira kuma samoni. Save the two summons by Yana Kamseva. Yana Kamseva. All right, you may summon a Kamseva. Namusha. Samusha Namuja. Arawina ja. Apana. Awe. Ndilikuda ningiriki. Return of service. Sign before his superior. Akasana before his superior. Superior akabacha muperekezi. Only chavaskane kuti vabude muchingi kamera. Manje nasha respect ali. Ngaro yekuno Kodi limwe racho likuti. Zakasainwa futi. Apa pana date saved. Yakasave musi wani. Musana owa tinaunyora. Sei. Aiwa kukanganwa ndazidiwa kwa mata. Iranyoro. Papa rambo nyoro. Yo osana bakanyora date saved. 903. Is it date saved? Akasaina hapa ndio. Ndiye. Hapa ndiye murizi. Okay. Saka yakutongwa ni default. Ndizo ka saka chichenge cha masamon aya because should he appeal anenge kutoendwa claim kuti Steven unodiwa kudare kwa mambo nemosa yokudangana nemukazi wa knowledge kuchei iwe uchiziva kuti mukadzi wemunhu nemukadzi wani knowledge kutei mukadzi wacho ari muno mukadzi wacho ari kupi arimo arimo ari mukadzi wacho gawo kogogode kwa unakuisa chidhina chokuti ari kutongwa sei usina kuisa ya challenge waye aya ya challenge vakabvisa mari zvakaitika zvavakanga vakabhadhara chisose mari $45. Taurai zvakaitika ndingiri namutengi. Takana kubari takamabvisa $30 vachiti manje munozopedzisa muswedara ndikatapiwa date asi vapiwa seat ndobva vatishinga singe tatasodzoka kuno tadzwa kuno musi wekuti wachatanataisa kuti tichasedzwa ndakazoti handini kutofona ichinzi tikusangana kwanzvo ndaura tokwira tizotokwira swadzi muchirega ipouya ndikati kune mhaka yenzi kwanzi dara chaitwa tikatosiyana nazvo rari ndendiri kuti tisasedzwa futi andafona ndokandakabva ndati arika ndimosiyana nazvo ndichitsvaga ndichitsvaga kuonera pamwe pingu ndikasiyana ndobva ndabvisa mwe mari kuno
Avatati vanazotora mari yake ita saka wabvisa $30 vanobhadhara o in o ya 75 saka sosi anodzorera munhu mari yake nomutemo wacho anofanira kuzodzorera munhu mari yake. but kana iri nhau yekuchallenja pamukwasara another 15 another kuva kuti mari yake isvike pa 9 handi wachallenja kuti nhau ngaingotongwa saka unongoita kuti mari yako uzotopera $15 mazvinzwe ma13 ekwana chisosi inozotokwa 15 yekuti kozokwana kuti matongoti ngatomubhadharira ichete mari nhau yedu itongwe yenyu neyake yebvaita $90 saka munobhadhara kai ndizvo saka pamune makunyoresa makosti enyu mune makunyoresa kuti makutengere pa $90 zvichasei ndizvo handizvo saka vachallenja So, andembe chavachallenja nacho apa dombo riri kuti kana iri yake saka zviwakaogadzira uchajati ndovechikutei zvandaverenga ndozvakanyoresa simza roko rwako rwerudyi woti ndindole chikutei ndokuma ndichataura chokwadi chokwadi choga pasina nema mwari vandibatsira zvakanaka uri kutsanangura panapa kuti Stephen Nyanguo akakonza mudzimai wako une zviratidzo here zvinogona kuburisa pachena kuti zveshuwa Stephen akakonza mudzimai wako chii chiratidzo chauyi nacho chaungaratidze dai mfuta ndakataura naye nevoice call ndakazomurekodi ukutsanangura kuti une message nevoice call ndozvaunokwanisa kuratidza izvozvo kuti akandarana nomukadzi wako kachitaura nhau yekudanana panapa inosiyana nenhau yokukonza panapa kuti akadanana kana akadanana nemukadzi wako kuna kuti mukadzi wako akatokonzwa akada ndozvinonzi kudanana panapa pari kunzi akadanana ndiri kutarisa mazwi anenge akanyorwa pasamoni kuti ndigokwanisa kuona kuti kana tichataura mambo vachizopa mutombo vari kupa vachigutsikana kuti chipomerwa chiripo chinowirirana nemutombo wandiri kupa kudanana nokukonza zvinhu zviri zvakadini zvakasiyana zvisinei wakakwira nhau yako riniwe muna February kutanga kwa February second week alright imama indi makakonzwa mukadanana naye zvakaperera paukonzwa chete zvaakaita ini ndaishanda kumaloji kumvura saka ini ndinoti ndakagara ndichizivana naye chikumba noti aishanda nemina wangu polisi saka azoti ndachitaura nemina wangu bata ndoda kumvura nemunhu wangu kuita mari chikani nemina wangu handizive ndigandiupe nhamba dzani dzasisi vangu vanoshanda ikoko inokunotaura navo ndobakuwa nhamba dzangu ndobatontangotaudza pawhatsapp saka inhamba dzake ndasi kudziziva posi ndakandisiva manazototi ndiani chibaazotaura zvandada kuyawo kumvura ikoko ndichine munhu wangu ndati it's okay tukatsika munhu wangu anotanga kusvika imimi ndimunoziva imimi mofanira kumupa maki ndokuti achibhadhara mari ndandati apo
muneni bawachishwa panapamaki saka kubva ipapo ndishwari nokuti ndaigara gaisivana naye kutekowirirana chiwirirana zvekudaro chitowirirana ndoda kuuya otouya vanhu vatonibvunza vakati ako nhamba dzakadai vatati handedzanyanguwa chienda pakemba zvikanzikodzikuite mudati anoya kubasa chimbuka saka ndinotaura naye kana akuya ndini ndinomuziva bose munhu akanobva kana neharare anotanga usvika yasati asvika amai apa muri kuita nhoroondo nhau yakataurwa ndeyekuti imimi maidanana Steve iyi nyaya muri kutaura yekuti hanzi aikufonerai achiti ndikuya nemunhu wangu mupe makii inhoroondo yamuri kuti paisina basa nendare naiwe unknowledge ndiwe knowledge handii handiti wakuina dare uchiti akadanana nemukadzi wako upi akapfimba mukadzi upi uyu ndizve akapfimba konyambo dzamuri taura dzokubadze mumwe mukadziuda kunzwa nyaya yenyu paakakupfimba inopatiri kuda kwete kutendera kweswa muri kuduza mafimbo akazoita ndekuti ava vakanga vane foni yangu ndobva vamusendera meseji kuti hai iye ndobva apindura ndobva atoti mutsvaga manhera ana yamucharohwa nemuri kunyamisha vaitaudza ndopakazitanga kusenda mameseji ekuti ndimbonisenderewo chikiti ndichiona ava ndobva vatomuti uruchidii zvandida kuchiona zvachakaita ndo mameseji acho akazonga kusendawo iye alright imi muri kutaura kuti haana kukutaurirai makatarisana kuti ndinokudai haana rimwe zuva ramakambofamba naye zvenyu kungofambawo zvenyu musingakurukure nawo zverudo muchingofambawo zvenyu iwo hauna kumbobva waona nyanguwo yaani mudzimai wako asi kabva ari kunzi apa akazotiwe nditumire chikiti ndo zvaakataura apa aiziva kuti akutaura pafoni yenyu aizotaura nefoni yangu asi angasazoita akutaura nani akazozviona manje pamberi kuti damaidazvina here bhozi akatowaziva avanhu vatoti bhaso zvoti amunhu naye ndakara zvokuziva hazvina basa nokuti apa ndikutaura zvomunhu anga akabata foni achitumira mameseji handiti zvokuti zvokuziva hazvina nebasa rese nhamba dzenyu aive nadzo achidziziva pamune muchibhukirana paipa achiti ari kuenda nemunhu wake kudii maizivana kai saka ini baba vabata mameseji chii chakazoita baba vabata mameseji iye akazozvizisa kuti anotaura neni ndopakazovafonera achiti amukoma ndiregerereyo vamaiudo handidanani navo but malusi toksiwo anokuwanika pachirungu ndobva zvaakazofona achivaudza ndakakanganisa sori izveni imakakundivo murume wenyu indakavhura dainatisi iye ndiye anokwanisa kudaira kuti waya akazosenda izvi nekuti neni handina dhira akambondisira kana nditi ndinichireni ndine foni yangu anoti akamboti anondida kana wande saka ndikati iye ndiye anokwanisa kudaira kuti anga achindira here kana akaudza kuti ndiye ane mhinduro yacho saka naiwo knowledge zvawakapindurana nemunhu owaiziva kuti ndiani pandakataura naye ndaitoziva kuti ndikutaura naningi waitomuziva zita ranga rakanyora mufoni umu zita rangazima kuseka kunzinyangu ranga rakabudisa kuti ino pamusoro paipa panzi dhaniso dhaniso saka wakaziva sei kuti ndenyangu pandakavabvunza ndakati ko uyu munhu ndiani for the first ndichivati ko munhu uyu ndiani vakandiri ndinyangu ndakati ko sei musina kumuseva vakati ndeiya ndakamupana yakapiwa nhamba dzangu akanditanga ndobva rangobuda rakadaro saka rakanzi chi dhaniso naye ndo rimwe zita rake rekuti dhaniso ndakaseva zvokuti munhu pawhatsapp handizita rake ronenge wakaseva ndo rinobuda rinotaura nemunhu zata zoti ndiani saka ndakabva nangoroseva zvanga kaneka kuti dhaniso kana ngoseva zvakati dhaniso kudaro dhaliso kana dhaniso anzi dhaliso dhaliso ngadhaling dhaliso ndakazogura remwana wake sare mwana wake kwemi makatadza nekusevhawo kuti nyangu stiveni nyangu makatadza nekunyora izvo ndakakuseva zvazvikuwa semasevha angaita kuwhatsapp asi apo akandibvunza asi mamuna kuti maisapoti omupambiri haana mukazire kuti inanipa basa uri pabasa subasa angu atotaitosa bhuku akavauya treda ati une kudza mukadzi wake basa rinopera aiwa imi tikushandisa kuti maitoshandiswa sepaipi yekuendesa mashoko yekuti kana mukadzi wake akaimva manzi mubva mamutsvagira rume yakanaka momuisa imomo ndozongouya hainde zvamaita
basa asi ega toda vakawanda ndokuti mukubasa kwedu unotofona usati watoa mndu kuendichengetera tutochengeta saka murume uyu makamuudzera akaziva ndomashandira aitozviziva ndakamuudza naiwo ndomunoziva ndomashandira mudzimai wangu inini mukadzi wangu andaisingaziva kuti pakushanda kwake inini ndakazomubvunza kuti ko mashandiro api ekuti iwewe unotora maclients kana mafoni ako asiri maclients waumasa mufoni mako ufuichi pane reception ora zvakaitika nguva zvemameseji paaishanda uyu ndaienda everyday aiwa ndinokuda pakazobuda zveitumire chikatsi kuita sei zvakaitika nguva manheru ndisina kutora nemunhu ndopandakasvika ndichikumbira foni saka munongotumirana mameseji chero nguva nedhandiso iwo ndowakamutanga aiwa ndati kwete zvava ndati pane pamunombotaura naye munotaura naye chero nguva here chedhandiso wenyiyei inzwa iyama mi mukati hakutaura naye chero nguva munenge manyimba chikonzero muri pabasa kana nini muri pabasa penyu pane pashifti handiti ko hatimboti imimi ndimuri pashifti yeusiku hamutaura naye aiwa ndiri kuti ndati hatimboti saka hamukwanise kutsanangura kuti hamugoni kutaura naye kana muri pabasa ndo mabasa kana kuti ndo zviitiko zvinoitika kumalogis mukamwedzi wanzi kumalogis chete hakuna hunhu kune kuyana kumalogis kako kana ndikatonzi adzimai mwatonzi wanzi ndarara kumalogis vatoexpecta something kumalogis zvakawanda zvinolodya ikokui isusu tiri kutsanangura chete panapa kuti murume wenyu iye zvinezvi achiri kupomera murume uyu kuti ari kudanana neni haasati anyatsosvika pokugutsikana kuti uyu nyanguwo adanane neni 1 2 chechipiri kana nyanguwo ane nguva yakareba yekubvira kuna february kusvika ezvinezvi taakunopedza march this 22 march taakunopedza march asingauye kuzatenda kudare mhosva achiiziva samunhu akasevwa zvarawo zvadudzira kuti ane chaari kufungidzira chaizvo chaari kunyatsoziva mukati mehana yake kuti ichi chinozondikona ichi imimiwo zvakare kusakundika kwenyu kuuya kudare kunoratidzawo zvakare kuti muri contented makagutsikana chaizvozvo kuti hamuna kumbobva mawana zuva rimwe chete ramakakodzana naye mukadana naye nokuti dai vanga musingadaro mungadai mutonzvenga hati maona mumwe akagara anzi atizi ati ndiri kumuzarabani pamwari muno mvuru muno kutaura kwefoni kana ndikatotaura kuti iye zvinezvi ndiri kuaustralia haimbotsanangura kuti ukunyepa chinozongokwanisa kutsanangura kuti ari pakati ndokunge foni yacho ine track handiti saka isusu tiri kuti hatisi kutsanangura kuti tiri kuda kuedza kudhifenda nyanguwo toda kuti tinyatsowana ruzivo rwakakwanira panyaya iyi kuitira kuti kana mambo vakuisa mutongo vaise mutongo vachinyatsogutsikana kuti mutongo vari kupa uyu unoenderana nezvawaridzwa pamberi pedare ravo havazongokwanisa kutaura kuti nyanguwo haana mhosva kana kuti nyanguwo ane mhosva vasina kunge vanyatsonzwa kutsutswa kwenyaya yacho kwakakwanira iwe knowledge kunze kwemameseji awakabata mufoni une zvimwe here zvaungafungidzire kuti izvi zvino chokuita norudo pakati pemudzimai wako nanyanguwo hapana pamashure apo pane mamwe here mameseji awakambobata kwete kuna nyanguwo awakambobata kumashure anotarisana nadzimai wako pane pandakasvika kumba zvezvekuti ukataura nemunhu pawhatsapp mameseji ukadirita panosara zita rinoreflecta riri pamusoro pane apia kunzi kuti aya pane ambotaura nemunhu but pane zvabviso ndozvandakasvika ndikabvunza mukadzi wangu kuti chito chesadza
Nzomtu nemkazi kwa ama message haya. Papa na mungu huyo. Amtoa naye. Message ya shiri ku. Akati ndadelete because andidi kuti tinetsana nesvinhu saba. Good. So neimwe nzira kana tichitarisa ndiri kunyatsogutsikana chaizvo kuti zveshuwa knowledge ane zvakawanda. Mudzimai wa knowledge ane zvakawanda zvaafungidzira kuti ichi chazoya chinonzi Stephen Nyanguo ichi ndicho chaicho chichazokwanisa kuti ndichiyatsodhirowa zviri pasapa. Ane zvakawanda zvaari kufungira iwo. Handiti wanzwa kutaura kuti rimwe remazuva Nyanguo here mumwe chete nayo ndakambobvunza muzondikasvika ndakatokubvunza ndakati mameseji uyu munhu moti maakadzidhanisa uyu mukutaura naye nenyedzi vakatsanangura here pokwabvunza vakatsanangura vakati ndakutaura naye nyedzi manuchi anouya asi kubasa ndakati komukodhilitirei zokanzinesikati kuti mbodzi mune ashandi kuti tizonetsana nesosina basa kandanyara zvapakatopera almost zvoma 2 to 3 kubasa kwenyu kwacho hakuna mafoni here ebasa hakuna munhu kuchasa yako kutsvaga maclient anotouya saka vanobvasiya nhamba dzake kana kutotora kuti chikutoshandisa yako hakuna foni yebasa ungofona kana na 10 usiku ndikuda kuya kuyakuya kana utoripo pabasa anotofona chero na 1 dzeusiku ukomuti handisiri ndiripo kuna ningo otokusenda nhamba dzake namoni kuti alright knowledge kunze ndiri kubvunza ndiri kuti kunze kwenyaya yanyanguo kune imwe nyaya here yaukafungidzire pamudzimai wako hausati yakusangana naye saka muchidimbu unogona kutsanangura kuti mudzimai wako unoimba naye kwadoka marevera taura chokwadi mudzimai wangu ndichikutora mazuva ndakamutora kubva patiri nhasi makore mangani kuti kubva pandakamutora kusvika nyanguo asati asenda pamuseji shuwa handiri kuemera munhu wandaitrust wakuti taingoshiya foni yandanhonga ndiyo ndichena basa ndomuti muongororo kwangu mameseji achirimo here anyangu nditori nawo nemavoice kozacho akanisina imavoice yari kunomusa umbowana wakakwanira ndachida kuti nditsutse chete pekuti dare rinyatsonzwisisa iwo goyatsonzwisisa mudzimai wakagonzwisisa handitika iwe unoshanda right une nguva here irifikidzi yekuya kumba haunai adzimai vako vanonguva irifikidzi yekuya kumba bese ipapa pandakavasisa basa ndikavati inini chigare kumba nekushandirei kuti vachiri kubasa vachiri kubasa vaipedza na9 o'clock 9 o'clock dzatokwana nditoriko ndatonovatora ndinoda kuedza kutarisa kuti nerimwe remazuva ravakanga vachiri kubasa vachipedza nenguva idzodzo dzingave 9 dzingave 10 dzingave 1 une rimwe zuva here rawakaenda ukafila kuva very suspicious kuti pane chimwe chinhu chiri kuitika pano uri pabasa ipapo uri pabasa pamudzimai wako hapana zvarava zvadudzira kuti muchidimbu mudzimai wavo anorimba nemo iwe uripo handitika mudzimai wako anorimba nemo nekuti iwo kana kwaunoshanda ikoko ukahamboziva kuti waswera uchiitei wazodzoka kumba kunguva hwai chaanokuziva chaitano kuti baba vomwana vachadzoka kupi kumba handiti iwewo paakanga ari kubasa kana pawaienda nguva ipi yawaienda hawaimbosvikowanawo akagara pane kamwe kakona kumarojisi ukoko nekamwe kamvuri kari nekangarambi kari ukoko aine mumwe munhu wawakasvikoti haunai saka vimba naye ichi chauya kuti chizokanganisa imba yenyu ene ndiyo mhosva makanei muri kuona ari kuramba kuya kuno kudara
ari kunyatsoziziva kuti kana akauya kuno kudare kuti azonyatsogara pabhenji apa achibvunzwa nezvaamai ava haana izokutaura kana adzimai vake nokuti izvo zvaadzimai vake vakuziziva anomukadzi adzimai vake vakuzviziva kuti baba vakapara mhosva musi waanoya kuno kukota adzimai vake vanogona kungowanikwa vagere mukati meyachifumba zvino havamo saka anenge akunyara nemaitiro yanenge akunyara hatimboti mambo vati nyangoyo ane mhosva yokupfimba mukadzi wavo wanga uchidii ndaikuti semunhu akanditadzira anofanira kuripa semunhu akanditadzira ndinoda kuti ndinzwe kuripa kwacho anofanira kuripa zvakandii kupfimba mukadzi womunhu kuko akaita mashoko ekutokanda kuti anoda mukadzi anenge ari wemunhu ndokutori mhosva saka iri kubvunzwa kunzi muripo wacho unoda chii mambo agone akabvisa $400 ndoyakudaio orit amai imimi ndimi mune imba chayanga yakupfurunurwa nekuti yezi pakati pamuri apa kuti munyatsofambawo chaizvo muri kuisheni runoro bhuru runoro vanhu vamwe vachingoti ndeyamukadzi vachavinyumba nenguvo ndezvavanoita asi iwe nechokwadi chaichecho hauna kumbobva wasvika pachimiro chokuti ungamude kana kumuratidzawo zvimwe zvinhu zvingaratidze kuti pfungwa dzako dzinogutsikana apa it is a wrong choice waifanira kunge wakachuza nyanguo unenge usinayo iwewewo nenhau yokusviniswa zita rako pachirungu vanoiti defamation of character unhu hwako hwadifema rudzi rwourora wako kumusha kana kuteiwo paurora hwakada kwaenda nhasi uchinziri kunoita mabasa eurora haugone kuita wakasununguka nechikonzero chekuti unenge uchingofunga kuti vari kufungidzira kuti inini ndiri kuita soupfami asi murume ndinayo uri kudei iwewo pakusukwawo kwezita rako nanyanguo mbudzi mbiri wozinchandairoda jongoti nyaya yacho igadzirike kumba wozi kumba chakuanga wakutobidzi kuti nditsanangureni kuti hapana zvinhu zvanga chitokuedza kwazvo nyaya hombenga chinyangoda ndii zvijeke kumba nonyaya hombenga right ndazvinzwa uchine chimwe chokufungidzira kumudzimai wake rwunorichi haunai ungaratidze dare kuti hauna chakufungidzira ndati ungaratidze dare rekuti hauna chakufungidzira unoratidza imi munogona kuratidza dare kuti hamuna kumbokanganisana nayo chakanaka mupurisa wangu garako batanizvonakuja ashumu fambai tizotowana amboyo nyaya chete inongoshungurudza yakashungurudza mumwe iye netoshungurudza vamwe chokwadi chokuti nyangoyo hamuna kana zvimwe zvinhu zvamaitaura zvakapfuuridza kana kuenda kuengodeti cheko chero ndakadhita kana kuenda kuengodeti pamukapakwanaka zvinhu zvakao munovimbisa mumwoyo menyu kuti shuwa murume wangu ndiregererwe papa ndakakanganisa pandikangosona namba dzake mufoni ndakatomuudza kuti apakatadzikena anobva ndakasakuta kunyangu wakanenge kuti kubva ndichiziva nyangu wacho foni yacho anobva ndakatozombepiga daingo aingotora chienda nayo namba dzanyanguo dzacho nemusoro handidzise kuti nditi ndinezora ndakazokuti usafone nasifoni wabuda nayo handina kana kwandi aiva ingobuda nayo kana 3 days vainayo ana ndere akamboisa unokuti kana kuti ichokwadi ichocho nai knowledge waitogara una 3 days
asi hapana kana kwakwambona imeseji mwaikambopindawo kubva ipapo kana vetukafunda kasinaa saka kuti unovimbozoshuwa kuti mukadzi wako munofamba mese zvakanyitsona muupenyu mutongo ndiyo nyaya iyo chete yangokanganisa chete saka kuti zvango zvinoita vanhu vanenge vari pano kune vanhu vanogona kunyunganisa zvinhu zvakumara newe noleji wakachenjera wakabva watora foni ukagara naye muhomuntu dai panga pane zvakazviripo waitozvibata chete saka tinoona kuti panenge pane 50-50 mazidhulu anenge akazara apa because fake hapana dai akatoona kabeni akamboshayika saka right kana zvaita sezvo zvitada kusangana mama asi ndiri kuti knowledge bata roko romudzimai wako kumutaurire kuti imba yedu haimbokusiwa aiwa wadairereri national tanga tichitarisa nhau yemupurisa wenyu akada kukanganisa imba yevana venyama mupurisa wenyu mupurisa watinofungidzira kuti munhu anoziva zvomurawo asi chinhu chatishamisa ndechekuti kwaane nguva yakareba achishedzwa kuno kudare asingauye asi iye vaari kusunga achivashedza vachienda kupi kudare iye akana asungawo kuti aende haadi tazotarisa kuti haisi nhau yokuti haazive basa asi nhau yokuti ari kunyara munhu waakaratidza kunyika kuvanhu nokuti mapurisa vanoshanda nepublic ndokusaka yakanzi ZRP iZimbabwe Republic Police handiti inoshanda nevanhu saka public yachendo ndoyo akanga ada kukanganisa inosanganisira vana venyama tabvunzurudza kuti tinyatsoona kuti uyanga hwacho huri papi taona kuti purisa uyu zvechokwadi akanga achibatsirwa panhau dzake dzaaita whether zvakanga zviri zvakanaka zvakanga zviri zvakaipa achienda kumalodges amai vaishandawo kumalodges ndo rakanga riri basa ravo kumalodges hakunzi vari kuya nevasikana vavo kana kuti vari kuya nevakadzi varidzi hativade kuno kumalodges chavanoda imari ndozvavanoda uko saka munhu anenge auya aine mudzimai wake aine musikana wake ava havazokwanisa kuti vabvunze kuti nhai baba mauya kuno wamuinaye ndiani hazvibvumirwe kambani inenge yakutoti wakanganisa chii mari asi panhamba idzo dzaakanga apiwa ndo dzaakazenge akufungidzira kuti ndikashandisa nhamba idzi maybe nedzimwe nzira ndingagone kudanana naamai ava vanoshanda kumalojiko haana kumbowana ziva rimwe chete raakaaprocha amai ava physically face to face achivataura kuti ndokudai asi akangotaura mazwi ake ane chokuita norudo pafoni nokutaura mazwi andingati angapinde muklasi yemavulgar words ekuti nditumirei chikiti chacho handizoti chii chikatsiridzei naingwe machinzwa uchataurwa ndo mamwe emazwi akataurwa ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzeresa murume waamai avo mashoko iya kutoti chikiti aishoko hombe harisidikiro rika saka ndo zvakakonzeresa murume uyu waamai avo kuti azokwanisa kuunza nhau yake kupi kuno kudara kuti anyatsonzwa pachena kuti mupurisa uyu paaiita zvose izvi akanga achiita achirevei zvinodudzira here kuti pane ukama huripo yatingati special relationship pakati pemudzimai uyu nanyambuyu asi nokuongorora kwataita taona kuti hapanai saka takumisa mukati memaoko enational kana mune zvimwe zvokutaura kana mune mimwe mibvunzo inoisa kwaari tavabvunza kuti kana mambo vakawana nyanguo uyu aine mhosva yokukonza amai ava munodei knowledge kutei ati anoda $400 tikabvunza amai ava kuti amai ndimi munozita ratanishwa nemunhu uyu reputation yenyu yakanganiswa
muruwa kana kumusha kwenyu kwamunenge muchienda muroora kuna namweni yakanganiswa munodei vakati kana akakwanisa zvoke kundipa mbudzi nokuti chandinodai nezvokuti murume wangu arambe aine vimbo yokuziva kuti inini ndakagarira iye agogarirawo ini ndatenda nechinazvo. Saka vanga vari kungopindana chete hapana zvakaitika. Ya vari kutsanangura kuti hapana zvakaitika nokuti uyo akanga achifona pafoni akanga asati asvika pokuti ataure nevavava vakatarisana, asi chinozongonetsa ine chokuti zvisinei nekuti akanga asati ataura navakatarisana, chaakakumira kuti atumirwe ichocho ndo chinenge chinoti remei nechinanga, ichocho chinoti remei. Danga aripo nechinanga ndaida kuti munyatsofamba naye zvakanaka chaizvo izvo. Ndataura straight nechinanga izvo zvindataura. Izvi zviri pameseji iri pameseji yacho. Baba Damira ndio kuroverwe naye kuti kurise ndiri kubasa hanzi kuri bhoha hako basa kurwadza wena sei kwenyu banzi ngatimboone chikiti ndachisuwa ndachisuwa kukuchiisa wena kune rima apa hakuna vanhu kuchiisa ndekupi kumba kubasa kuenda kumba apa ndirwani wena asi kukufamba wega mabhinya hausi kumanzwa here ya vakaipa wena ndiani aitaura izvo kurisawa achipindura nani navubata vina vaita sekuti ndivo kwamaita vina wakaita songe ndiwo maida vina vari kutavadzokerera zvakarati chinditumirawoka ungobata vina kuvaseka kati kekeke mahwani ukudei naye chikiti mani asi ndokupa sei kunditumira kakuti ndione zvarakaita hanzi parodhi here nhaye wangu eheka kukutyisa shuwa ndobvisa penti kekeke hayazi kunyeva wakumba maya ndiri paloji lonji marivanda iri kupi hanzi ndiri paloji marivanda loji marivanda iri kupi komwana anenge ari kupi izvozvi vamwe baba vari kugawa ndiye ndivoisaaatamutamu wena saka chinditumirawo ndione ndikunzwa nyere ini aitaura izvozvo ndiani mupurisa wavari kutaura naye ndiani murume waye ari kutaura achiita songa adzimai rotrip yachiseka mboita imwe kesi nditumira ndione ndikunzwa nyere vakauya achizooneki unorohwa
achichinditumira izvozvo vakauya achizooneke unorohwa udzime mameseji mheno hako akaonekwa ini handipo. Tanaka ndeupi ndakusuwa wena ipapo uchiandibayisa nebanga ndipurisa wena. Tell me ndokuitira here ndodzima lavo wangu I love you. Tanga ndione fasi ndakuda kusvika ndotumira wangu kekeke unopenga hausi baba Davina iri kutaura kwacho inenge hausi murima umu let me send wati apa sendi yako tiya ndiri pane vanhu handisenda yako tiya ndiri pane vanhu ini ndikunyara buda kane lavo apabudike buda traveling ine lori yepurisa kasa hauna kuiona here handina chandaona here paya sadaro waramba mupurisa hanzokuya when really I'm waiting for you. Send kana okay I'm sending kana binya hanzokuya when andikana mabinya rabatwa saka ndodi naye hanze kunouya kandokupa saka waramba kuti ndimbodionawo vachadzimara vauya kuchingoverengera hanze unondipirepi no ndondine foni yangu haina flash iri bo call me ndinzwe hanze murori riri kumhanya hatimbombanani tikuenda kuguruve kubva kwamudhindo okwediya saka till talk tomorrow love you night handichadini waramba no haina flash ndoenda palive kumbata wait ndiende palive okay vaiswa rakadzima vanhu vati handiregai inyamai zvaramba ndotovari limiti kubva zvakaperera zvabuda pachena ya uyu mupurisa ndichinanga hongu mamutonga zvenyasipo asi nemazwaya akanyanya anofanira kutombuya before you kuzvinari kuramba akazitouya naye ndiyauti now iri very sensitive. Iyi now iri very sensitive. Ndinoona nekuti apa hongu matrep yamunenge muri kuitirana asi hurukuro dzinenge dziripo ipapa imimi amai ndimakazomupa murume wenyu foni akasvika kubasa ndobva svikotora foni yenyini kumashure uku yakambenge ine mamwe mazwi yamaikurukura nemupurisa manga musina handiti matimi kumashuro aikufonerai achitaura kuti nditsvagire imba ndipire makii munhu uye ari kuuya munhu wangu saka maitaura naye kuti mamwe mazwi anochokuita noruro aingoita zvepabasa zvepabasa ndio zvakazochaya kona zvepabasa ndio zvakazochaya kona. Foni yanga baba vangu vakutsvaga manje kuti pane akambomira sei iye wekana aiziva kuti ndezvebasa mupurisa vangadai akamirira akadai akaenda panyaya yake akaneite najenda yake asi akazosvika ivivi amai
ndimi here makaenda manzwa mashoko ekukurukura kwanga kuri kuita murume uyu, makazonotora foni kupa murume wenyu, kana kuti murume wenyu anga ari kugara akafungirawo kuti pane zviri kuita. Matorero efoni akaitora sei? Akanga ambobvunza kumashure kuti muna namba idzi ndiani, pandamuti ndinyangu ashanda pakemba changu namba dzake dziri kudenga kana anouya kubasa kuzobhuka kumaloji kwatoshanda anouya nevanhu vake saka anondifonera ini ndini vanozana naye kuti wangu akatanga kusvika mupe maki mukadzi girlfriend yake anouya naye kumaloji saka ikaburuka pai ikasvika pabasa achika kuti ndakona maita vhina mukadzi uya akasvika ndomupa maki panopinda pai murume iye akauya zokufanira kuti ndasvika onditambidza mari ndokuirana kwandaita naye saka ava vasi kunyatsokutsikanao nazvo kuti ndokuirana kwaita kwandikuita naye nezvavaifunga zvototi wakatombotara naye mumashure asi haana ataura zvakadai kanenge ari pake chi3 pavazitaura naye onai kamai nyaya yemakiye amaipanana maki muchiita se mwaona kwaizosvika manje dai anga iri nyaya yemaki chete paakatanga angada asina kuenda kwese kwaakaita nokuti apa nawii ichitaurika inogona kuva nemakona asi ine nhau mukati mayo. Uyu kuti azosvika uyu pakuti aende anobvunza kuti foni indipei yowakanga wanzwe iwe chakatipa kuti ndibvunze ndikumbire foni ndije kumashure because ndakatombotaura naye zvongotaura naye anozondini akasiyana nazvo wakataura kuti kudicha mwataura tiri mudare ndakambotaura naye zvekungomubvunzida kutrema for the first wakamuti kuti ndeiburisa ichichi haana kachakaburisa ndokutanga zvachangotanga ndobaitanga kuenda kubasa saka second ndakandataura naye futi haana chakaburisa vanadhirita vanasiya naye vandazoita the third time iyoyo ndipandakazotaura naye ndakumbira foni ndichitonoa ndakatogara muti ndipandakataura naye ndipatanosenderera meseji yake angotanga ndiye kutotanga kutobuda musakadai ndibva ndamuteedzera zvaaida kuti nditaure saka akatanga kutaudza mumwe ndiani ndini ndakatomutaudza wangoti hai tobva azoburitsa pfungwa dzake ega pfungwa dzacho dzese dzanga dzaidanana Changamire anga akaratidza kuti vaifanira kunge vakaenderera mberi nerudo pafona asi kuti vaitotanga kutoti vawirirani ndomaonera ndaita paconversation yavakaita zvezvezvo kutoti vatange kuwirirana nai chinosuwiwa chinenge chakaita sei ndokudzi ndachisuwa chinenge chapara mhosva maturi yakokodera aurai chinonzi ndachisuwa nditunire ndachisuwa chinenge chambogarisa chachocho unenge wakatijairani saka wachisuwa ndozvikubata murume uyu kuti vandavazosenda ndijatokuti wakambochiona here iye akabvunza kuti kupi pane ndikunda mateichitika meseji vakati kuti havakachiona kare akatobvunza kuti kupi akati wakachiona kare ndi vanhu vakamudari paikuisende chikiti vakati wakachiona kare akatibvunza akati kupi ane ndipo saka matiye mistake mai meseji yanyora yekuti ndachisuwa iyo iye zvakawandaenda nyaya inotaura chiri kunetsa yakuramba kuya kuti kana kuti avauya vanogona kuve vauya vakaona ti mishini havana kuya panapa nyangodomusi pamwe anotuma zvinoitika anogona kuvatuma munhu apinda muno kana kutoti atorimo muno kana kamusikana unongotumwa hake nozenda unopinda unoona makaita sei
makabaka handiti kune dzikutotenderera kare dzinobva manga pamakopi saka iyapezva kuti ndikabudai ndatonyora ndotokuchikaito uyo ada kukanganisa imbeva chete saka yeye ndiada kubhurwa aiwa iyewe ngaatsvaga chezva zvinoita hapana mamunabuana zvinoitongwa aiwa oda inhawi umbo wayeni unofanira kuti ubude panze nokuti tinokwanisa kuenda kunotonga tiri kutongeswa chidhori apa nokuti uyu munhu ane basa rinotarisirwa kuti ndiri kuchengetedza vanhu. Saka kana ane mukana achida achirambidzwe kana achida kuenda kunoita zvimwe kunze kunoenda kunoita, asi haufaniri kunoputsa imba dzevanhu nokuenda kunoshandisa basa pasiripo, nokuti masetup because pacompensation apa ndikutarisa patime chakaenda unotrigger kuti foni uyu apinde, uyu apinde munhawi chii chakangaona akainvaitwa nemukadzi wake here kana kuti it was a coincidence yekuti akaenda kunojambirawo then ndivaona pakati pane nhau dziri kufambapo. Ndambobvunza murume kuti pashure uku une any suspicion here yawakabva naye yakaita crop up pamizi yavo akati hamina. Ngati pamafungira ako iwewe une humwe hunhu here waunotarisira kuti mudzimai wako anoita? Akati haanaye kunze kwaipapa. Zvino kunze kwaipapa kureva kuti isikiriti yako iwe nemukadzi wako naiye wacho muri vatatu ndizvo? ndingakuti iye ndianoziva chinanga chaka iwewe ndiri kubvunza iwe ndati iyi isikiriti yako iwe nemukadzi wako naiye here? Ko imimi makataurira wani kushamwari dzenyu? Shamwari dzangu shamwari yako asara kumbo nemunina wangu wachashanda naye ndakatomudza ino ye munhu uyu paiuya kuloji aiuya nemusikana wake? Musikana ine kukwira kuhararo kutotanga kusvika iye asati asvika, saka musikana akasvika yechikotoona ini ndobva ndatopa makiro topinda iye ozosvika ozondifonera kuti ndasvika wepere mari totora mari ndotoisa kwemimba mungaudza muning'ina wenyu mati mupurisa akati akanyanyisa adhibhisa zvisingaiti matauro aita nyaya chadhoki muno makatobudanana kadi adhisikuza kuti azvifambisa usina akatodaro akati adhibhisa akadhibhisa apa imimi iye muna wangu achakatomubvunza kuti wakazvifambisa sezvanzi ndakashonga achibvunzani? Achibvunza yenyangu wacho muning'ina wake muning'ina uyu mupurisa kupi yaanozivana nemurume uchi mupurisa kupi pamvuru ipapa nditi asi muning'ina wanyari pamvuru iye wacho muning'ina vaishanda vese nanyangu ndingada umbowo kubva kumuning'ina wenyu imimi ndingada umbowo vakaramba vese kureva aiwa noti vakaramba vese kureva kuti pane chokwadi chiripo noti kana zvakajeka zvakatombokurukurwa uko
panenge pane nyaya kufamba sei nekunyanyisa kuita sei. Aiyo, uyu masetiro yakaita riwa rake uyu paitaura naye akanga akatageta iwe mazuno yaziva iwe mazuno tsotsi rako unoriziva iwewe. Saka chauri kuda kuti iwewe dare rino rikusvitsire pano pauri kuziva iwewe. Uyu mukadzi wako ndoonoziva kushanda kwake kwangari kuita kwangari kushanda. Chikumbiro chedu mirira wakakumbira foni, iwe wakakumbira foni uchida kuoneka runyararo zvakaita pakumunhu nenesa angagara tongori suspect wangu zvekutikana naye empresa akagara ari suspect wako. Pandakaona zvinhu ndezvivabvunza pandazovabvunza kozi unhu mapurisa ndikuziva atomboshanda ndopandakavabvunza ndopandakatanga kutirepa ndega ndatirepa ndega musi uyu ndisitosvika kubasa kwavo ndakasvika ndisinokumbira foni pane nogara mumota mangu ndagandiona chifoni ndakutoona ndopandatanga kutaura naye ini ndiri kuda inimi neye munina wenyu mouya handina gutsikana ndevidhensi iumweyoka it's abusive. kana kunosunga munhu aramba munhima mambo mupurisa zitatu anenge akakechemoyaomisa saka nachitakubatsirei rimwe gore mukomongo akatorwa nemumwe mupurisa achishandira kublawan kwedu kubari mukomongo akarohwa bhawa pachingura kwedu ndobva yabva nditaura kuti ndataurwa namai kurunzi kumenyarohwa kunaninginanini ndakanomusungisa munhu iye kuchombera akabviswa paparedhi kublawan akasungwa kuwiwa naye akasworara mutoxic kuchombera kuwiwa naye kubari kuti azotsanangura nhau yake. Saka chikundishamisa pamupurisa wari pano paconcession chikumutadza kubva pakuuya panapa chinombori chii. Officer in charge wacho akatoti ndiri kuuya naye nhasi asi haana kuuya. Saka ini ndiri kuti chikumbiro nechinamo imimi ipai mutongo wenyu, asi uyu munhu uyu ngaazouya before the court. Nokuti mukangomuregedza chete munhu iyeye mapurisa anoenderera mberi. Atingamboregedza munhu akaita seuyu toda kupisa mawitness. Iye munhu wacho tisingamoni. Atitori munhu wacho agara kana tozopisa mawitness nopisa mawitness asi munhu wacho agara judgment yaanofana kupiwa inofana kuva iri judgment inoita kuti afungidzire kuti kuappear before the court achipa his own side of the story kurotori nani pane kuti asaite saizvozvo. Ngavapiwe mutongo, vanhu vakaita sevavo ngavapiwe mutongo mukuru unovadzimba nekuti vauye kuno. Tikangodaro chite mambo waDherwa noti mambo akatoti mazita titatise mwana oyo akatemedza munhu pamberi pamambo munhu wenyu mambo. Saka tichatumani naye chakaviri mudare tipetendiona zvekumberi kuriko kwatweni. Ndoparadza imba yevana vana vadika vanozopedzisira vamahure vakafa nechirwere kana kuurayana
kana kungofukirana mweya usiriwe papa moita apa ndikona kuti papanenge singachakuzikana kuti ndachisuwa chibiri saka makamboita sei saka yakanga jaji wakauya apa kuzokutana nachitanga varume kuyamba uku kana ngoti mamboda ini ndisaweda wangu ndibvunzire ina ndaitomba mukaitoziva musikana wangu andaive naye zvikutaura zvikupa pachi ende waita weiti kuna mangu kwete kuti unodai ubwadai saka toti china kana akatoya achiti aiwa ndaiseka zvangu hatichazvidaira because wakamboratidza kusaresponda positive akawanda muswa wakambosponda makotsi akawanda saka hatiuradii amene mama arosunda pamusoro changamiro nyaya yika iri sensitive zvekuti chandiri kuona ndechekuti mupurisa uyo ari kutora mutematisa maoko ake patakambonzwa vanotaura nechirungu vanotinowanisa above the law saka kana vanhu vese vanondombosungwa kana kuti aita mhosva ike inofanira kuti itaura zvino ivo vakave neprecedence dzekuti nekuti tiri mapurisa hatibatwe then vashora dani nekuti mambo ndo vatinawo mudunhu medu ndo vatumirira hurumende yacho saka vari kuramba kuya kuhurumende inove kuti employer iyari hurumende yes saka ndo mashoko angu kuti aiwa ngauyaira pamberi pedamupurisa ngaasungwa auye kuno nyaya ini ndiri kumuda ndinoenda kumberi mupurisa iri kuda stereki tozotokananje takatembedza semandira ndiri kuita muchina iwo nawe muchina yekuti zvavandikufonera ivo baba Okay. All right. Saka pari nasi. Okay. Pari nasi patiri kutsvaga umbo wekuti angawande tapamukana takaendako vakataura vakuru vacho kuti vanouya kuzonzwa nhau iyi. Justice inofanira kunge iripo. Saka judgment yangu panhau iyi iri kuti anofanira kuuya ozotsanangura mazwi yake yaari kutaura kumudzimai wemunhu paaudio yake. Uyu mumang'arirwi ngauye kudare kuzotsanangura. Akasauya kureva kuti zvakamhan'arwa ichokwadi. Ati mapanzo tataura kuti azvisunungire apuwe freedom ngauye ega zvisati zvabuda kuenda kunze. Then akasauya nhau iyi kureva kuti ichokwadi. Saka regai ndibvunze kumwana wangu, nai unoiona sei nhau iyi? pamusoro nechinanga indofunga kuti mupurisa anofanira kuti ave kudai azvipindurire kuitira kuti zvichene kuna baba murume anova mudzimai nekuti mameseji aya zvine zvakanaka kuti ivatsanangurire pane pasina kunyatsochita panze ndasuwa anofanira kupa jeki kuti ozi munhu kana aita suwa dzimwe dzenguva anenge sangana naye akamboona ndo mafungiro angu changamira kungoenda kumukuru wake. Takaenda pana uyo anoshanda naye akati ari kuuya naye, saka taakuenda pana mukuru wake Chiparusha. Tenda tunaona Chiparusha. Vanhu vakaita sevava they are always up to something. No problem. Vanhu vakaita sevava vari so cunning as a fox. Anogona kuuya wanyatsoziva kuti nhau iyi inomunzvanya oswikonyepa panapa kuti ndakarira nayo hazvitori naiti
zvinokanganisa mbeu akasikotaura ndakadai anongoivana kana dakufikisa anongoivana saka chiti kuti kana achinge auya ngatinyatsoziva kuti zvaauya nazvo zvakamira auya kuzatenda koti here sezvairi kana kuti auya kuzotsvaga nzira yokunyatsoziva kuti mhosva anayo but haasida kuti aite go ari punished ari one ave nesomeone to follow behind apa anouya kuzozichenura ndo mukana wapuwa kuti auyazo ape technical excuse yake. Unaona shuka hata rumu yatakanga tapiwa na memba yake kilemo bachiho unoata angalimo mpurisa mu senior wake akati anditielesa mona nakaiwa kuti kusauya kwake mosha inotongwa asipo vari stop izvozo manje izvozo zvinotaurwa zveshuwa handitika kana kwamajestiti vanotaura kuti ukasauya kukotiwe nhau yako inogona kutongwa chii usipo zvonakira chii mumang'ani handitika but havatarisire kuti munhu ati angazonakire mumang'ani vanototi come before the book handiti under what come before the book warrant of arrest. Yes, saka vachiziswa warrant of arrest isusu tinozviziva vanogona kushandisa that technique kako saka mazoya next court date witness mupurisa uyu amanga chekudhimotwa ane rengi yakaita sei munin'ina wenyu hapana anomudhimota